Ndakufara kusangana nemi muri yeZimbabwe pano paSly Media TV starangu ndichitwa Sokostina akana kuti Pelagia Kwamupurwa muri yeZimbabwe ndiri kutaura pari zvino ndiri kudomboshava ukwanda kuzoita nyaya yekuti kune chikoro kuno kudomboshava chinonzi Elchai College. Chikoro ichi it's a college school, it's a private college school. Zvokunzi pachikoro apa nemusi weMonday pakaita nhau yekuti vana pachikoro apa pakangotanga nemwana musikana mumwe chete aita sekuti ari kumanifesta kana kuti ari kubudirwa nedhimoni ndobva zvazobata vamwe vana. Zvinhu zviri kunzi zvakaitika musi weMonday zvikazoitika zvakare nemusi weWednesday. Pari kunzi pakaitika nyaya iyi pachikoro apapa. Principal yapachikoro apa vari kutaura kuti principal wachikoro apa mwana mudiki zvakare. Vari kuti principal uyu ane makore 25 years. Pachikoro ipapo akabva ati iye akabva atiza pachikoro paya achimbotiza vanhu veEma. Zvakawanda wanda zvachiitika pachikoro ipapa vana vachimanifesta zvakare pachikoro pari kunzi ipo principal ava vakasvika pakudzinga all female teachers pachikoro apa vachiti handichakwanise kukubhadharai. Ndozvo zvimwe zviri kuitika pachikoro ipapo. The same school zvakare panonzi ipo pane vana vanonzi ayama special but chiri kukatyamadza vagari vekuno kana kuti vabereki vane vana vanonzi paElchai ndechekuti hanzi vana ava vari 2 hanzi vanonzi maPA. Vana ava vatsiurike, hakuna maticha anogona kutsiura vana ava. Vana ava nguva zhinji yavo hanzi vanenge vachiswera vari kutaundi vasiri muklasi vachinzi vari kuita zvekuadvisa principal. Ndozvo zvimwe zviri kuitika pachikoro ipapo zviri kukatyamadza kunyange vagari vemuno mudomboshava. Chikoro chisina maticha echikadzi, chikoro chekuti hanzi kunyange nevanodzisa vacho vari papo vamwe vacho they are not qualified teachers, vamwe vacho kunzi maschool leavers vakapedza chikoro. Saka ndiyo nyaya yataya kuno tinyatso investigata tinyatsonzwa kuti chii chiri kunyatsoitika pachikoro chinonzi Elchai chiri kuno kudomboshava. Saka tichange tichitaura nevatichataura navo tinyatsonzwa zvizere kuti zviri kunyatsofamba. Saka muri yeZimbabwe titenderei panguva ino kuti tisangane nevatida kusangana nawo tichikurukura tichinzwa kuti zviri kufamba sei pachikoro ipapo. Ndakuti ndikupei nhoroondo yatisimudza isu veSly Media kuti tizosvika pakuinvestigata maitirwo ari kuitwa pachikoro apa. Nokuti vamwe vatoti chikoro ichi hatifunge kuti chiri registered asi chikoro ichi kunzi chine vana vanosvika 300 vanouya everyday. Hapana maticha, paringoitwa zvakawanda wanda vana vari kumanifesta. Saka regai tipinde munyaya yemuzuva ranhasi atinzwe zvizere. Makadi enyamai ndiraiti makadi tiri pedu makadiwo. Tikunzwawo kuti kunoku kudomboshava kune nyaya kana kuti nhau iri kuitika pachikoro chinonzi Elchai. Pachikoro apa pari kunzi ipo maticha echikadzi anodzingwa, hapana maticha echikadzi, pane vana anonzi ayama special anonzi maPA. Uyezve pari kunzi pachikoro apa chikunyanya ndechekuti pari kunzi pari kuitwa zvesatanism. Vana vari kungodonha vachimanifesta. Zvinhu zvakaitika Monday yapfuura nemusi wefuti weWednesday. Saka da kuti mimi mumbonyatsotudza zvizere kuti chii chiri kuitika pachikoro ipapa. zvinoitika ndechekuti pachikoro apa ini ndakatanga kubaticha gore rimwe vakavhurwa zvikoro apa ndakangoendawo kuchibasa. Saka ndakangoendawo kubasa sezvaini handida kunge ndakaziva kuti pane mitemo terms and conditions dziripo. Hatinobve takasaina kana any contract form kana chii, tikangopinda basa tikatopiwa maclass well tikaenda kumabasa. Then after 2 weeks principal wakanga wasipo wakafamba rwendo. Unfortunately principal kana wakada kuita any move hawana staff wanoudza vana vechikoro. Wese pane vana vanonzi personal assistants ndo vari very close to him, ndo wavari free kuudza maarrangements zvese zvinenge zviita kuitwa pachikoro ndovanoudzwa. Saka muzoona sei vasipo. Saka vana ava vanzi waitora mavidhio mustaff ese nenguva dzitakasvika dzakatori kudwa pasi kuti mede munhingi wasvika nguva dzakati, mede munhingi wasvika nguva dzakati. Saka pana vamwe memo ava vanzi vakazoti ko mukuramba muchiimba after madevotions chiuyai kuleseni. Hanzi ndo nyaya vakatoita mhosva yekubusa. Hanzi vakazodedzwa here vachinzi kana vana vachiimba don't disturb them because kuti chikoro chino chienderere mberi ndo vanoita kuti chikoro chienderere mberi nekuimba kwavanenge vachiita. Saka memo vakazviita vasina kutoziva kuti chi it's an offense kutodisturba vana kuimba. Watofunga kuti pamwe autoitawo chi zvinhu kwazvo. Isusu ndobva ndatinoona kuti hapana kana tuckshop pachikoro apa. Vana vanotoenda kutuckshop kakatori kure. Ndobva ndahodha mazepa angu bva ndakatotengesa mazepa angu paipai. Kana ukaita any mistake haakwanisi kuti huyai panapa memugarai patitauri. Anoedza chikoro chese ogokuudza mashoko. You see?
principal wepachikora like inini ndinota zvangu inini akaizoti memo atakanzi immigants meeting office tikaenda ndobva tasvika pepa ndobva tanzi memo panapa amutengesi mazepi ndeichi mazepi takshop ndechikoro inini handinambodai ndakangoti it's fine ende for sure mazepi amwe andinawo ese ndakabva ndatakura bva ndainawo kupi kumba. The following it was on Wednesday pakaitika izvo it was on Tuesday. Wednesday ndabva ndenda kumadevotions pane mwana aidona musikana aidona ichitaura zita rake ndobva adona mwana uya saka inini nekubatikana kutukwa kwana ndaitwa nezuro bosi akataura zvaanoda imi mateachers mimi hamusokwanisa kuteerera mutemo wepanapa ende handina muticha kusara panapa as from 1 March you are forced to go handina mari yekukupai bosi wabereka waiti sei awabhadhari ndaisimboti wabereki ndaimboti mateachers ngaasare ndozovapa pay yavo May but zvanga zvakutozondikostira bosi vanhu hama dzenyu dzanga dzakutondifonera during the holidays vakuklema mari yezifi nevanhu vandakaise vandoshandirana navo you see. Saka akataura zvinhu zvinorwadza muri kuti tichawana ma-wrong spellings mumaklasi munenchi kunzwai zvangu muchituka vana muchituka zvinhu zviri wrong handisati ndauya zvangu kuinterview but ndikizvinzwa anotaura ine polite way aitota zvekutotuka zvokuti takabuda tise mema yatakaneta. Saka the following day tawo madevotions mwana aendopa akadona tanzi mwana memuhe mwana yabvasimuzwa bvasopa namai opa next door ine hangu ndakati nhasi mweya kunamatira mwana uyawo handina bozi takatambombomunamatira zvikabva zvaita zvakanaka kati vamwe itai vandisana kuti bozi matira isaka were very down kuti kuloka kupi matatamboitwa nezuro wacho mai vanga vambenge watomboramba kumunamatira mwana uyawe ndobva wazombomunamatira nobvamuka ndobva tadzokera kupi kuchikoro. Saka it was on Wednesday. Thursday vanhu vaenda kumasports saka ndobva takutoti kwaimi mwana masikana munoenda kumasports sei pasina female teacher zvakawanda zvinoitika kumagrounds mwana anofenda uchaspoila ukaenda sei zvinongodawo medhemu wenyu muchazinokumbira here mamedhemu echi ekuchimwe chikoro vana vakati it's a good idea medhemu ini I didn't know kuti vana vakutoninyenga mukana ndobva wadzonga kuda sei handizoti wakataura kuti kudii that's Thursday tichingosvika kuchikoro vaibhidhera kuti kubhidhera kutsika pasi kunge pachaputika wanzi kuofisi ndobva tasvika kuofisi ndomusi akataura mashiti marara akataura mashoko ekuti ndakarwadziwa nanhasi ndikamutasa kudesoka masango anojinga musodzi so mwana mudiki pandini it's like akadzani firstborn yangu akantaura kuti hanzi madam kana achikana basa rakuremerai you can go ndine ma-CV akazara panapa ematicha akazara arikuda nzvimbo dzechikoro dzimwe CV dzakazara mweyo mangu mufoni mangu handidi zvisina basa this is school, this is my school one and only ndiri one ndakazvimirira I don't need advice from someone ndakatanga chikoro ndiri one and ndota zvinongu ndiri ndega mukutoudzana kuti hanzi musazoendeko kana kumaground female teacher for what indiroti musave muchitichaima madoenda kuground ini handimbotoenda kuground but it was an idea endetongopawo zvikanzi munoti hanzi madhimoni akazobuda dhimoni ndoriziva nguye mwana vakatomutaura kuti mwana yanobuda dhimoni ende vakanzi mukamusiya akaramba akaranda sei zvinozopera apa maita nyaya yemuchitaura nani iye principal nemafemale teachers alright ndanzwa muchiti mwana mudiki ane makore manga 25 principal wepachikoro apa ni 25 years yes against inini ndine 42 years ndozvakanyanya kukurwadza izvo akafanza ari mwana wangu andakabereka mutumbi mangu ndaimupa respect yekuti he's my boss but aibva achitozvitora kutozvita zvimwe zvinhu pamwe pacho vaitomuti apa ari kurasika apa dai tidai so but haanga singaudzike. Saka inini musiwoyo inini ndakatombowa mabhuku angu echikoro mabhuku angu ndaita maextra lessons ndiri mabhuku chaiwo maoriginal books chaiwo kwete mafotokopi ake ana kuchikoro ndikatomuti asei mabhuku I can use nditoti pamwe ndikutosapotawo mwana wangu I took all my books ndakatora mabhuku angu ndomusona vanandada kutoenda iwoyo vamwana memo vakati aiwa memo handiti tese tagara tikuenda musati kuendaiti chimirirai wiki raita sei rasara tongoenda kawani mopiwa mari yenyu apo tadzoka ndakamunyorera meseji iri mufoni mangu ndikamutaura kuti sei musateerere makuhwa anoputsa mukajaya kuteerera makuhwa munhu akashaya makuhwa anonyepa iri kutonzwa nyaya dzakawanda but inini handiteereri makuhwa ndakati mimi pamakaita kucollege mimi asi amunodza iyo psychology amunodzidza here zvainzi kudiko college akangonditi hanzi inini ndofuna kupindura ndiro hanzi handikwanisa kuchengeta chigungu ndangoti it's fine but kana makatsamaka mind your words tiri kuona kuti makanyatsotsanga shishuwa mama
nekuda kwezvanga kaitwa tinombodzoka munyaya yedu pachikoro apa pamwe chete pamadzidzisa imimi mamuri mudzidzisi wepapo zviri kunzi pachikoro apapa pane maticha acho ari kunzi acho echirume aripo vana vadiki ende pari kubuda nyaya yekuti vana vadika vari kupfimba vamwe vana vasikana zoti ichokwadi rinyaya ini nyaya iyi ndakasvika ichinzi zvakaitika pachikoro apa sei wacho varipo nevana wacho vainzi vakafimba wacho varipo pachikoro umwe wacho mwitori hama yangu ndakanobvunza mai wake kuti naimiko nyaya yekuti pachikoro kuti mwana wenyu akanyangwa naticha aufani to it is macho vakati is true mwana aka akanditaura kuti chi sei vakandira sei vakanditisa shoko mai wacho nababa wacho vakanofesa principal vakamutaura kuti ticha wako uyu mwana wako unoticha ari kutobasa kunyanga chi mwana wangu panapa hanzi principal wacho vakamudaidza hanzi vambomuti tuke vamususpend asi iyo zvezvika ariko ende maticha kana muchite maticha maqualified teachers here kana kuti zviri kumbonyatsofamba sei maqualified teachers vana vechikoro maschool leavers vakatopedza unodzapedza chikoro guru rapera pasei muchikoro chimwe chete ichocho amene kuzvimwe chikoro saka vana havana kwavakaenda vanoita teaching hakuna teaching ipi ma20s vati vasvika here kai ma2021 college ipi angaenda college ipi ne21 vari kunzi maticha epachikoro apa ndo masei ariko as I'm speaking right now then hapana kana female teacher pachikoro apa ahendi kuti vanzi pana akatanga musi wefriday amene asi ndamuona alright pari kubuda nhau yekuti musi uri kunzi vana ava vamaitira kuti pamainamatira vana pakazoita zuva rekuti pari kunzi pakaonekwa principal ava vane munhu amene anenge mubatsiri here aikusha zvinhu pachikoro apa ndizoti kudzinga mweyo kana chii chaitika mungatiudzwa ipapo ini nyaya iyi ndakatounzwa neparent ine mwana ari pachikoro achinditi musi wemandi last month vana wese the fords kuenda kuground nenyaya kuti ema yainzi yanga iri kuya mucommunity waitiza vanhu veema ndobva waenda kuti kuvhara evidence kuti pachikoro patange pasina chinhu then pawakanzwa kuti vanhu veema waenda ndipo wakadise ndipo wakadzoka maprimary achi vanzi ngaende kupi kumba saka that same girl uya vekumodonha uya handi pakasvika akati hanzi nhasi kuna pachatika zvihombe panapa handi ndobva adedza mumwe musikana 1 ndobva atomubata pamusoro vabuda dhimoni ndobva abuda 6 adhimoni akabuda wakaona vakanga varipo vakuwitnessa vakati hanzi mamwe acho aitonge njuzu achidaisawo totoke munhu akusambira mvura mumwe ndiye ainzi anga akatsiga pasi akamirira nemusoro chiuno chimudenga achitamba redhiyo airira panext door vamwe ndo vaingochema vachingoshinyira asi hanzi principal aidzingirirwa nematombo aidzingirirwa nani neiye musikana yeye uyu wedhimoni rake ratakamunamatira uya right saka principal waka matisha avakomana vakabva vaita sei vabva rwatsonzinzo bva watisa akasara ari chi by 1 kuti achibata vana vasikana zvavo mai angoti batai kani vana zvako vakundauka vakudzipana vati vaende panext door pane mai panext door nenyama yemashoko ake akavaudza kuti hanzi amai imi mune mwoyo wakaoma nekuti hamuna kutaura kuti hanzi one of my former teachers ane hama yake ida kuvhura chikoro saka ndokwada kuenda why did you tell me vatuka mai vakamutsvaga nzvimbo kuti atiche papa apa ndo helpa wake pane zvese pane sauti andoba anobikirirwa andoba anokumbira mabhenji madhimoni acho ndoba aimbonamatirwa mai vaibva ramba kunamatira saka musi ndibatsire mai vakati kwete fonera vabereki vechi vevana kubanzi mafoni network here amene ndopakanzi muprofita akamhanya neraini akanzi muprofita yapo kanzi muprofita wapo hapo ndobva azohaya anzi vafamba nemota kuenda kuduza nekushonga kutsvaga mumwe muprofita by the time akazohaya nekamota nemuprofita mwana waye vanga kutotsvaga mumwe pasta madhimoni angaita sei angaenda then choose the night that same lady wacho iye wacho waakati mimi mune mwoyo wakaoma handiti ineba yake achibuda panze kuna kunwasa mvura ndipo akaonawo zvakaona pachikushwa south ipapo haana chavakomenda pamwe yacho haatozivi kuti akatoonekwa saka vabereki vana vakaziviswa here muswi kuti vana vari kubudirwa varita zvemadhimoni vari kuita zvekusvikirwa ipapo chokwadi chacho kudzimba dzavo handizive chandozivanisa kuti musi wewednesday wacho handichoosday zvakaitika wednesday yacho musi wemadevotions zvakaitika mai wemwana iyeye wacho ava neighbor yawoyo mwana wayo ndiye one wacho wewana hanzi akada kubatsira umwe bhato atakwawo mai wacho vanga vari panze vachisuka but haana kana kuti haana tovaudza kuti mama uyai munozvita chi mwana wenyu akangovhara dho aina hanzi mumwe hanzi aniko inspire vake abva kuharare mumwe teacher hanzi akaenda prophet ndo ainamatira vana ivavo kusvika madhimoni aya azoita sei azoenda mai vacho vakatotsodzwa nemwana wavo vakati mama ndozvikuitika kupi kuchikoro iyo chechi yacho iri pachikoro apa ichechi ipi ina handizive starent akangoti pamwe indad
Mimi maidzi chechipi pamama muchiri pachikora. Aisa angonzi tinongona mata kaisa takangoti sinzi tikada kuti titi wanaka vanobva kumasiyana yaito kuti vamwe Pentecostal. Ngwa Pentecostal. Imimi chikora ichi makambobvunzwa here mapepa kuti chakarejistwa here pamama muchiri kudzidzisa pachikora. Insandadziwa ndakatobvunzawo mumwe senior teacher wangu anga aripo akiti vakanga vari muprocess yekuda kutanga kuchinoregister. Ndizvozvo pane bosi pane dhera wakabuda naiwawo maPA awaya vakiti vakunotenga mabhuku ndopunzanzi musi waida kuti vatange kuenda kuministry unofambira zvokuti varejista chikoro. Kana muchiti maPA awo mukureva pane maspecial students vasingabatwe magetsi manegedi haubatwe nemaoko akatota vekuti havatsurwa havabvunzwa havaitwe sei mabosses mastudents anobva mudzimba dzavo anobhadhara ofisi navabereki wavo asi kuchikoro vanorema maticha mune mutori pasi pavo. Umwe anogona kuita mubvunzo mudzidzisi kuti imimi wacho mamuripo mamuri qualified here kuti makangotorwa mukanzi uyai kubasa munogona senge mimi munogona unokonzi munonyatsogona kutaura. Mimi wacho mamuri qualified here kana mapepa angu ndinawo. Mapepa enyu munawo full loaded. Ko vamwe venyu vangu vanawo here we-ECD ndo wandinoziva kuti she's a trained teacher. Vamwe isa handa kuzovabvunza asi vakomana ava hapana vane ma-O-level certificates pamwe ato nemahilfu auzoziva. Tiri kunzwa kuti makagumbuka mudzidzisi. Saka imimi muchiona zviri kuitika pachikora apa munofunga chii chingaitwe nevanonzwawo pamwe veMinistry of Education vari kuonawo vhidhiyo renyiri mapurisa ari kuonawo vemutemo vakawanda vanhu vari kuona. Imi munofunga chii chingaitwe pachikora? Inini chandoziva ini ndechekuti ticha nemwana wechikoro magetsi nemvura hazvionani. Kufimba mwana wechikoro is an offense. Hakuna ticha anobvunzwa kuti kudana nemwana wechikoro. Mumwe mubvunzo wakasara kuti pending usina kubvunza ndewekuti sei nemwana nevana wandina nawo kutauni wabereki wacho are they aware kuti vana vari kuswera kutauni naprincipal ko kana mukomana yakambotuma kunzi enda kuna rezende uko unotsvaga chino wosara nemwana uyu mwana uyu akasvika pakona mukomana anotaura kuti sei nemusikana vanenge vachiite kura kuti principal nemwana musikana PA vanombosara vega apera kuti tinozozvingozvikonkluda bosi kana chinzi magetsi abatwe saka zvii what's that. Pane marekodzi here kuti maticha ari kurara nevana pakomana avo? Pane musikana ainzi hanzi akatoitwa atoriko kuchikoro mudzidzisi akatomubata akarara naye zvekutozikanwa kuti pachikora iye chandotaura kamusikana wachikoro zvisiri zvokuti anisikireti anototaura musikana uyu ari mwana wechikoro anototaura kuti sei ava takarara tese hanzi takatara tese here saka hanzi bvita zomboenge tarambana saka hanzi tadzoka pana panzi vakati ngatisimudzire hanzi uyu akati aiwa inini hangu kuti ada kumboita zvemabhuku ndizvo anotaura musikana iye. School fees yepachikora apa imbori mari $10 per month for primary ko pane high school futi form 1 to form 4 alright vanobhadhara mari ya months 15 mazvita mudzidzisi hatiziva kuti mune mamwe mashoko here amungada kutaura takusvika ndi pakupedza inyaya tiri kukurukura yepachikora. Ini chimwe chinhu chekuti vabereki ngativhurikei kana nyangwe iwe mubereki wakakurira kwasvotoka usina kuti wakaenda kuchikoro mwana wako fambira nawo nenguva unozoti mwana wako akabatwa pamazamuna ticha woti hanzi nekuti ticha anotika revive woramba wakanyarara nekuti sei munhu wemuraini woramba wakanyarara nekuti mwana wangu ndikakumbira kuti handina school fees ndinozobhadhara next month wonzi wosiya mwana achishandiswa anongoshandiswa wosiyiwa uyu ticha atori ne-O-level certificate rake wako ndiyari grade 6 ndiyari grade 7 hameno zvinongopera zvakadaro saka hameno wanongotibatsirawo kuti handizozivi kuti kana kuti inini ndingaite power nemwana wemunhu kurwara yes ndikukwanisa kuzoti mabwenda kuchipatara nemwana first aid kwete first aid yemadhimoni akuna first aid yedhimoni mubereki ngaauye aone udhimoni hwemwana wake chete full stop ndo zvinongoitwa. Alright, inini ndiri mumwe wemamwe maticha ndakangorwadzawo nekuti hatingangodzinge apa hana kuti papei musi watanzi handichada matichers panapa vana vangu vese klasi yese yakachema nekuda kwokunzwa kuti vana vakuchema ndopa akambouya kuda kuti madam munozodzokai kanionai vana vakuita sei vana vakuchema tikati isi achakwanisa kuti tesei tidzoke pano nekuda kwerafu yake yaaitaura achitituka achitiudza mashoko asingaite ofu ichisu titori vanhu vakuru kudarika iye saka tangoti arege tingoita sei rege tingosiyana nazvo saka inini handifunga kuti kana mwoyo mangu kana kuti ndinomuregerera handifungi
imi makambopiwa macontracts here pamaita zvekudzidzisa pachikoro chenyichi? haana kana contract yekuti anoti anopa munhu ende iko zvine zvangatoti munhu wese matichers ese machi wese handikupei nekuda kwekuti vabereki kuno kumuna machi havabhadhari saka munokwanisa kungosiya masetera vana matesti nezvekuti vanyore vanotichwa nemaprefects. Kana muchanotichwa maprefects muri kuti chii? ndo mutemo wake wakatara pachikoro kuti maprefects angu ndo vandotrasta ndo vanondidzidzisira chi maclasses ese kubva kuECD kusvika kuform 4 imi minyange mukaenda mabasa. Kuna kuti pachikoro apa pari zvino tichitaura kudai so hapana maticha panodzidziswa nevana vechikoro? Hapana matichers ese akamadzinga. Asi vana vari kutoenda kuchikoro everyday? Vana vari kutoenda kuchikoro, maprefects ake naiye ndo vari kungomonita chi vamwe vana vese. Imi hamuna kumboitawo pfungwa here kuda kusvika kuministry muchitaura kuti ndo zviri kuitika pachikoro kana kuti maingoti tiri kubasa? Tinenge tichingotiwo tiri pabasa plus nekusa unenge uchitiwo ndikaenda ndinofamba sei ndotangira papi. Unenge wakusvika kuvengwa uri wani kunzi ndiye afambisa ndiye achipisa chikoro changu. Alright. Asi zvangofanana ati makazongodzingwa? Saka zvangofanana? But iko zvine zvinobatikana wandakaita ndiri ready kusvika kwese. Ready kusvika kwese? Ndozvazvinoita kare kazhinji kacho. Unozotaura wane shungu. Kosi munhu achanyoita mwana mudiki. Ndikuziva kuti mwana mudiki ane makore mangani? Ane 25. Sai maitoziva kuti mamukusenzera principal ane 25 years? But kane kuda kwesituation unenge uri pabasa uitsvagawo mari. Aiwa mashitano mudzidzisi. Ndine mwana vana vari papa saka choitika ndechekuti munhu uyu zvekutanga zvazvakanaka vanhu vachienda kuchikoro mune zvakanaka saka nekufamba kwenguva pane mashure omo ndakambomutaurira ndikati sei ndikuona pachikoro penyu apazoya mwana mwechete bedzi anogona kujoinidza vamwe chisatanism ndaona mwana auya ari wesatanism saka munhu iye zvoti anosviti anonamata zvikanzi kuti kudaro chichichibva ndatombudza mamwe maticha acho ipapapo zvikanzi aizoke ndobva takara papauya mwana wane musikana yakangotanga kuti vanoti kana wakunamata muta musikana wobva angodona kana kuti ngotanga ngodona vasina kana kunamata kana sei wombonamata zvotadza kupera vazouya naye panapa ndomuitira zvandakamuitira ndomunamatira porwiwa nemhepo podipo kusvikaita sei aita zvakanaka. Ndofunga mwana uyu akazviita kakawanda akazosvika pakutoti pane vamwe vana vakanga vakutojoinawo kuita basa ripi zvavana vakutongodona wakawanda newangu futi ipapapo pakubata paipai akatakwa nemhepo ipi iyoyo ndobva adona haana kukwanisa senzi kuita sei kunditaurira sendirichi wekutanga uyu mwana uyu aiti inini mhepo yaitaura kuti inini apa mufe makandibvisa nenawe kuti mwana uyu tine zvadzakatsidzirana naye 1 2 mwana uyu mwana akakura achengetwa nana mbuya baba wake havazivi mai wake wakafa saka ari kurwiswa nemhepo yekumusha kwake kuti aende zvadaro mbuya wacho wodeedzwa wotaurirwa zviri kutaurwa zvese woudzwa waingoti ininiwo ndakachengeta ndodii asi pekupedzisira wakasvika pakutaurirwa kunzi mwana uyu hama dzake dziri muMarare hamumboiti mazuva hama dzemwana dziri muMarare then ndobva pasina futi mazuva zvechokwadi iyo last week but one baba wemwana uyu vakatofonera mwana wavo kuti ndiri kuuya ndichazva ndoita sei ndofamba sei ndohandiuzivi kuti munogara kupi chichichi vaitonzi baba vakatosenda mapikawo wakadii zvikapera asi still baba uya vasati wauya mwana uya nenhau yekuti kune vamwe vana vapo vakajaina satanism vane mashai emanjuzu zvawaingoita zvachona zvatadza kuti vana vane mashai emanjuzu zvokutoti ive kunyange dai murimi amaitogona kuita sei kumubata vachibudirwa vanavo izvi zvakaitika musemande irori wiki iriri nekuti nhasi Saturday musemande saka vanava vakatanga kumatu mushure mekunge Friday yachona ati kune maticha nekuti pane papa anoita maticha 5 wechirume 2 sanganise iye principal kuita 3 wechikadzi 3 wabva kuita 6 saka 3 ava wechikadzi avo wakabva wanzi amuchauya kubasa
asi vakabuda vasina kupiwa mari. Pakaita mutauri yakawanda, vakatanga uyu mumwe wachona akatanga kupopota akati zvinoita here chichi kuti ndoenda ndisina mari. Ina hatina kuda kuti tizvibvunze kana tizviite sei, asi mumwe wachona aitouya aitaura kuti zvinoita here kuti munhu angatitaura kuti hatina mari, ibvai endai kuleave, machi wese anofanira kuuya kubasa, saka isusu tochazotiita sei? Tikati imi munongoona kuti munoita sei? Zvikanzi kana zvona tiite sei, titobve zvedu. Ndobva vabva. Bva kwavaita vakabva vabva maticha ese ari 3 echikadzi. Apa kudzingwa. Vachibva vabva watodini? Saka zvaitonzi manzwa atakaita vaiti maticha ese asotodini, asi kutouya. And then mande yachona mamwe aya vakomana aya vakabva vadini? Vakabva vauya. Iye principal wana mukadzi. Vana vakomana ava maticha echikadzi echirume haana chi? Haana. Then mumwe wacho aripo, mumwe wacho havana adiki. Vese vana adiki. Exactly. Vana vadiki. Then pekutanga akati kune mwana wangu inini anomuda. Mwana wangu sezvinhu zvaasingadi. Ndobva amushaudha. Mwana vashaudha ticha. Ticha vadiki vai. Ndobva anoudza principal. Havana kuita action yavakaita. Mwana wangu bva yabva andoudza. Andoudza baba wake. Ndobva tati adiki tonotoita sei, notoziva kuti mutemo wepachikoro ticha akanyenga mwana anoita sei? Anodzingwa basa. Wani kudzingwa basa kana kusungwa. Handiti ikatoita sei? Ndobva akamboti miskwei. Ndobva mwana adini adzoka pachikoro. Ndikamutora ndikamudaidza iye muridzi wechikoro ndikati mbiri yemunhu yaita sei? Yaenda kuri, haana kuguma pane mwana wangu. Handiti asi tikutonzwa kuti pane vamwe vana vaakaita sei, akatopimba pachikoro akaita zvaakaita. Kuna kuti akatorara nevamwe vacho. Ande muri kuzviona. Saka sei chatinoziva mungatiite sevanhu tisina kuenda kuchikoro, but takaenda kuchikoro. Kunyange ndakagumira grade asi imwe mitemo ndoidini tinoiziva. Ticha akanyenga mwana wechikoro ada kufaiwa basa kana kutosungwa. Munoziva here kuti mukaitirwa utsinye nevabereki vamwe vane vana vari pachikoro apa pane zviri kuitika, imimi wachona munogona kupinda mukati kana mese naticha wenyu. Handitika kana kuti chikoro chinofarwa. Saka imimi kuona zviri nani kuti mubvise mumise munhu webasa. Zviri nani imimi muticha maklasi 2 kana 3 muchimira kutsvaga maticha. Handiti arega tigona kuti mama toita sei chichi. Handitika zvangopera zvakaita sei zvakadaro. Nanhasi tiringoona ticha ari kuya pai, ari kuya pachikoro. Aripo pachikoro. Saka zvinhu zviri kutotishungurudzawo nesu tese. Ndakazosvikawo pakutorawo mwana wangu. Ndikati mwanangu, ini nababa wacho tikati mwanangu, patinoona kuti apa muri kutotichwa poison. Hatizoziva kuti maticha enyu maqualified here kana kuti kwete. Mwana ane makore mangani? Mwana wangu inini so far ane 16 years, ari form 3. 16 years musikana. Ticha vatingati vane makore mangani? Because mamuchiti vanenge vadiki. Vadiki vakangonyora maform 4. Nokuti ticha akangonyora form 4. Vakanyora maform 4. Pane nyaya. Saka tongonzwa wangu mwana anga achita umwe wachona aenda kunograduate. Atisikuziva kuti ari kunograduate teaching iyoyi here, handizivi. Asi uyu wachona vanhu vakangonyora maform 4 wachibva nekupasa achibva yava kuti chachi vana hapana zvemaqualifications. Kuti chikoro chacho tingati chiri registered ndichione tisingazozivi. Singazozivi nekuti iko zvine zvemakoreji adini awanda. Mubereki angoti ndikaonawo koreji apa ndiendese chi mwana. School fees mari yapo. Anoti secondary kana achitanga $20. $5 consultation fee. Saka kana awepo pamwedzi 15. Muprimary $15 kana achitanga, kana avepo $10. Saka chimenzi $30 pachi. Pane nyaya ndada kubvunza mama. Pane nyaya yekunzi ipapa pamusi wakabuda vana madhimoni kusanganisira wenyu pamatara kuti akatonga akuhakwa nemwana musikana. Zviri kunzi izvo ivo principal nevakomana vavo vai vakatora vana vakatizawo pachikoro papa
vakomana maticha aya paakangwana vasvikaitika maticha akabva angotisa akasara ari bwana nevamwe vana kuchikoro anditya asara ari wana vamwe vana kuchikoro ini naye uya panapo chiedza kundichengetedza kuti ndokumbirawo muye muna matira wana anditya ini nekubatikana nezvakamboitwa mashure akanditaurira kuti imi mune mwoyo wakaipa sei marega kundiudzwa kuti pana ticha ari kuda kuvhura chikoro chake ihama yenyu imimi ari kuti ada kutoparadza chikoro chino ichi ndikati inini munhu pakatsvaka basa ndandisipo makambondoonawo ndichiyozoti ndine munhu amaengera uchitsvaka basa ndakazongomona ari kuuya papi saka zvamakatadzirana nezvamuri kuitirana ini handizvidini handizvizivi official nditadze kutaura nehama yangu official nditadze kutaura nemi handiti nekuti muri kuudzana muri kuchenjana mashoko I don't know izvozvo handikokopi ikoko saka ndiri munhu wenyama ndakabatikana handiti azvirewa kuti kudona kwaita wana wadai vaiuya nawo pana panditadze kuwana matira handiti but ndakazompindura murume kuti still ndogona kunamatira wanawo handiti but zvichazotaurwa pawanawa imi hamusi wabereki wechi wanawo dedzai wabereki wanawo ndisi vauye saka vana vabereki vana vakadinzwe havana kuuya aita yanzi hapana kana foni mubereki wani iri kuita sei iri kuita right handimazvoti pane zviri zvinenge zvichiitika pane zvinenge zvichitoitika zvokunzi futi zvakare musi wacho muchiteva kuti zuva rinoteera pari kunzi pakazowanikwa pachitinga pakauya munhu waikusha naye zvinhu pachikoro ndizoti chokwadi here ndizvozvo ndizvozvo alright sakureva kuti pari zvino nyaya iyoyo haina kwayakazomboenda vana vakazongopera kumanifesta haina kwayakazona nekuti vana vakatanga kuma2 kusvikapera kuma6 kuma6 mimi wenyu mwana musi wacho uyo akabatwa wenyu mweya wacho ayo no akazobatwa then chawe musi wechina musi wechitatu mushure mekunge abata mumwe futi mwana akudini akudonha vachinamata bva saka iye sekutsanangura kwaakazoya achiita ndaudzwa nemumwe wacho mwana achiti mama ningadonha ndobva ndati inini ndakamirira kutoudzwawo nani naticha kuti mwana adonha ndozoona kuti ndikaite sei haana kukwanisa kuuya mwana kundobva azobengenuka paakazouya ndakamutaurira ndakambvunza kuti titaurire tenzwa zvikanzi mama pandabata musikana anga adonha ndanzwa kupera simba ndobva ndabatwa nemusana pandangodonha saka pandadonha ndatonyatsonzwa kuti ndadonha ndobva ndasimudzwa pandaiswa muofisi ndobva asingobengenuka haana kutora nguva yakareba tikagara naye pasi tikataura kuti iye mwanangu tozoita kunge tiri kurwisana hatisi kurwisana handiti imari handisina pari zvinezvi handiti zvekuti ndikawana mari tobhadhira school fees yandiinayo ndokutsvagira chimwe chikoro izvozvezvo tingakati chimwe chiri kunyanya kuitika pachikoro chikoro chandaona kuti chaita chimwana mudiki handiti chaita chimwana mudiki chaita chimwana mudiki anodheererwa nevana vechikoro handimazvionaka anodheererwa nevana vechikoro wongu akaenda kuchikoro hatizivi kuti akagraduatira kana kuti akaita sei semunhu akangomutsa chikoro chake handiti but nemakore ainawo angadai atoriwo student teacher ari kutotichawo chii mungatiudza kuti makore munokunofunga tani mangani about 25 mama muri kuti principal ane 25 yes ndipari kubuda futi nyaya yekuti yanzi pane vana pachikoro apa anonzi maPA vasingabatwe vana ava mukatoita chamunoita exactly hateereri tingati hachina vana vawanda but hachina komiti toziva kuti kuchikoro kunoitwa komiti wana wekuti haana komiti ivabereki anopiwa yakatonzwa zvaatonzwa zvekutoti kana kuti akatsurwa mwana uyu nevamwe vana kana kuti akatsurwa nemumwe ticha anotonoripota kupi kuna ticha nekuti anototaura kuti ndine vana vangu vanondodza zvekuita ndomapA ake vana vanzi vana vake vakuti maadvisor exactly ndomaadvisor ake haana maadvisor ivana evabereki inini panapa murume wangu anogara akavambowawo kana neni ndimbomuedza kumutaura kuti kuti adai izvozvizvi last week but one ube panapa wakarequesta meeting wakati mr imboti
imbodedza hii meeting timboitawo meeting anditi ana asati yadedzerwa saka tisikuziva kuti chadedzerwa here kana kuti munhu aita mwana aita mwana mudiki anoudzwa inesu takaenda kuti kuchikoro handanguzosvika sekondari but zviri kuitwa ipapo zvinonetsa nimi muri kuna chii chatingaita nenharaunda dai ari mumwe atomboona kuti toita sei muri yezimbabwe. Ndofunga mangozvinzwira ndiyo nyaya iri kuitika kunoku, saka nyaya iyi haisati yapera. Inyaya ticharamba tichifambira tichikwanisa kusvitsa kunyange kuma-authorities, kunyange kune vemutemo vari kuonawo vhidhiyo irori, kunyange vari muokoko kumabhodhis anoona nezvechikoro. Ndiyo nyaya iri kuitika kuno. Ndofunga mangonzwa vadzidzisi vacho vachidzimai vakangodhisimiswa hazvisina tsarukano. Manzwa futi zvakare mubereki wemumwe mwana akamanifesta akasvika pakupfimbwa naticha ari kunzi wacho nditicha, vaticha vari kunzi havazi qualified. Saka inyaya yekuti muri Zimbabwe we are going to be following up tichiona kuti zvichapera sei kusvika pakuperera kwenyaya iyoyo. Hatikurudzire vabereki kuti ungangoendese vana vako pachikoro. Iwe mubereki tsvagiridza kuti pachikoro pauri kuendesa mwana wako pachikoro pakamira sei. Kunongogara kumba uchingoti mwana aenda kuchikoro. Pane zvakawanda zvinoitika, pane zvakawanda zviri kuitika muzvikoro. Pane nyaya dzesatanism, pane nyaya dzekubatwa zvibharo, pane nyaya yekubatwa kwemadrugs, kuvana vachitora madrugs, vachimwa madrugs, vachiputa madrugs. Saka tiri kukurudzira muri Zimbabwe kune vari kuonawo vhidhiyo iri, kana muchikwanisa kurishiya kuti risvike kuma-authorities paoneke kuti pangaitwa sei pachikoro apa. Zvese zviri kuitikwa pachikoro apa zviri legal zvigomiswa. Saka ndiyo nyaya yatanga tichiita kuno kudomboshava. Musakangane kulika, kufollowa nekusubscribe. Until we meet next time, chisara zvakanaka. Ndini wenyu Sokostina.